zana kuti ndiani akatambwa Harare nemusikana wekudhaya Darwin Bhayibhiti watevegwa nemurume wake kukanzi aiwana madzibaba mudzimai ndewangu inini I call the shots ndakuda mhuri yangu kuti idzokere kumusha zvecontent izvo tazviona asi bodo zvakwana pasingazivi Bhayibhiti ndiye uya musikana wekuonekwa achitrenda pavidhio achirwa neumwe mwana wechikoro ndokubva masocialite amanya kunomutora Darwin ndokusvika kuya ndokuona kuti video iri ndere 2 years ago but since vanga vatoita initiative they decided to take her to Harare. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Ini ndiri musikana weku Midlands. Zvino ndikahwa kuti pane we Harare watambwa Harare nemusikana we Darwin aiwa tinobva tanzwa kuti zviri kufamba zvakanaka. Anyway guys, so nyaya yaBhayibhiti muri kuiziva yakatekeshera muma streets. Anga atova mwana asumudzirwa atova nema 187k followers in 2 weeks. Zvichiratidza kuti content creation journey yake yatanga zvakanaka asi musikana was not honest at all when she was taken kumusha or actually when mama brought her to Harare havana kuburitsa information yekuti ane mwana number 1 number 2 akaroorwa. Zvino vanhu vanga vachishanda naye vanga vatoti mwana atorelocata kuenda kutauni vatosaina nema brand makuru madeals kuti mwana arambe ari mucontent creation arege kuitwa bullied yanga achiitwa kumusha. Vamwe vanga vato-offer tinoda kuti adzokere kuchikoro, we are going to pay school fees kusvika asvika kuuniversity. Musikana waakarwa naye anonzi Precious angato nzi aiwa akatobhulawo because she was young at the time. Vakaenda kwaOla vakanotaura nyaya yavo, they made peace and all that. Akabatisirwawo ndokubviswa kumusha akaitiswa mafotoshoot emhando yepamusoro kutewa events uko. Zvinova zvakaita kuti murume waBhayibhiti abude mumwena akati aiwa regai nditevere Harare nekuti kwaita upfuko kana kuti mudzimai wangu uchatorwa adopted son ka iweka ona. Okay, so Mairasi vanga varivo vanga vachibatsirana nemwana uyu vari manager vachishanda naClyde Rice pamwechete na adopted son vadisappointika zvikuru kwazvo. Vati naye iwe kode wakangotiudza ka day 1 kuti une mhuri yako taiwana approach yekuti maybe muite couple content or something like that but zvinoratidza kuti pane kakuvandirana. A closer look at the case shows that mama vemusikana havana kutaura chokwadi kuti mwana ari kumurume and nyaya iripo ndeyekuti she does not consider this man a husband nekuti haana kubvisa chero tsvakirai kuno. So ndozvazobvunzwa naMairasi kuti naiwe kwaiva unoti ndavinga mudzimai wangu usina kana kubvisa tsvakirai kuno. Nyara mhani murume ari kuti iye akatumira $50 asi yakandogamuchidzwa mai havana kuzwa kuti tsvakirai kuno. Vanosimbofonerana nemukwasha vanotoziva kuti mukwasha ariko uye pavakanotora Bhayibhiti vachiuya naye Harare vakatonomutora kumba kwemurume. So nyaya yacho iri kuti Mairasi vakaenda kuDarwin ndokundobvunza mai vaBhayibhiti kuti Bhayibhiti ari kupi, mwana wataona achirwa paFacebook apo. Mai vacho vakati ari kuChiweshe kwasekuru vake. After that vakanzi muye mangwanana 8 kuHarare. That is initially amai vachitanga kuuya naBhayibhiti kuHarare. Vakatosiyirwa mari naMairasi's diaries because mai vakada mari vakabva vamukira straight kunotora Bhayibhiti kupi kuChiweshe. 8 yakachaya Clyde akatanga kufonera Mairasi kusvika mai Bhayibhiti nemwana wavo vasvika kuma 1. Pakuzosvika kwavakaita kuHarare amai vakaudzwa kuti mwana anoda kunzi adzoserwe kuchikoro. Ipapo vakatsenga meno. Zvese zvaingofamba but murume waBhayibhiti akanyeperwa naambuya. The very same day Mairasi had a call from anonymous vachitotipirwa kuti hey, mungware tsoro yenyu iyi mwana uyu ane murume. Manheru Bhayibhiti akatoudza Mairasi kuti ndine murume wangu ndokubva Mairasi vapiwa namba dzemurume. Asi nguva yese Mairasi vazobuda nhasi vakabhipa vachitsva chaiko vakati naiwe Bhayibhiti kwose usina kundiudza kuti une murume. Ivo vari kuti vakatora foni yemwana ndokutanga kumuvhurira peji pafoni pake. Pakuzoramba vachibaya foni vari kuti ivo meso avo akavhawa kuda kuita zvekuona pasina kuswera ndokuswera vakuvhura foni yemwana. Ndipo wakasangana nechain of messages dzinotoratidza kuti munhu ari kutoita conversation nemurume wake. Ipapo ndopatinoona kuti yes, in as much as mwana was bullied physically kumusha achibhagurwa nezvibhakera apa watobhuliwa apa. Privacy yangu wedway foni yangu haivhugwi nemogoivhurireiko. Anyway ndo zvakaitika. Murume waBhayibhiti
akazoona kuti beta atevera akasvika paya apakagamuchirwa vanhu vanomufaro. So munhu aonawo murume wake. Murume wacho akati iye haasi kuzvifarira zvecontent creation. Mudzimai wake akupfeka matrauzi, akuisa mawigi, zviri against chitendero chavo chemadzibaba. Akati iye, inini zvecontent handisi kuzviramba, asi pane mudzimai wangu ndipo pandiri. Paanenge achishuta, ini ndinongouyawo. Anoenda kumusha unogara, asi kana akuuya kutauni kuzoshuta, ini ndofanira kuva ndiripo. Mama content creator ati aiwa bamunini, hazviitiki kuti munoteverana nomudzimai wenyu patinoshuta, kukanzi chero muchishuta zvamadzimai. Pane mudzimai wangu ndipo pandiri. Mukomana anenge akatothreatenishwa nana adopted. But guys, nyaya iripo ndeyekuti kana marriage yake comes first, chero tikati haisi achievement, kana iye zvirizvo zvaanoda ndizvozvo zvaanoda. Vamwe vakangomira nemari dzavo tinoda kumuisa kuuniversity, asi kana pfungwa dzacho dzisipo ipapo achida murume wake, tingazomudini. Vema-human rights vanodhila nezvevana vari kuti Bybit zera rake diki, haafaniri kuva nemwana at that age. Kana muchiti mwana wake ane 3 years, zora kuti akaita mimba ne14 akazara ne15, saka ipapo madzibaba vanofanira kusungwa. Zvazoclarifywa kuti bodozve madzibaba havangaendi kujere, nekuti madzibaba vachangomutora Bybit anga atozvara wake mwana, kureva kuti musikana has been out and about. Alright, so chimwe chazorwadza manetizens ndechekuti mwana uyu akabhuliwa kumusha, asi isusu zvatakumita yadova cyberbullying iyi. Aiwa zvanyanya. So pane vari kuti ivo makaona video mukasimuka mega makanotsvaga mwana mukauya naye kuHarare. Remember she had her life musati mahakira zvelife yake. Maitsvaga munhu ari single here kana kuti maitsvaga Bybit wamanga maona paold video. She didn't beg you, but you made offers on your own to help her. Makamuvhurira page, mukamutengera phone, mukasaina mabrand deals naye mega. Mukafunga mega kuti munoda kumuita content creator neimwe nzira, muchida kupusha maworks enyu through mwana uyu because she was a trending. Nhasi mave kumutuka nekuda kwei. Zvechimarriage chake chenhema zvinei nemi. Handiti makamutsvaga nekuda kwefight yamakaona and how she had handled herself. Because zvimwe zvese zvamava kutsvaga mulife make zvaipinda pape. Imi wacho, do you put everything about your lives on social media? Nhasi you are abusing and bullying on social media in the same way that the other girl aimudaro muvideo. Kozotiwo zimurume rake rozidzura moyo rinorambidza mukadzi kuenda kuchikoro. Haiwa zvinosvota izvi. Madzibaba vari kuti ivo mudzimai wavo hachadzokeri kuchikoro, chero mukada kumubhadharira school fees. Uyu mudzimai akuita reproduction akagara kumba. Munyori tinosapotana naye zvikuru nekuti Bybit uyu akashandiswa. Vamwe ava vanga votokudza mapeji. Yes, in as much as they were trying to support her and all. Iye ndo zvaaida ire. Iye akapedza kurwa akanogara kumusha kwake akakontinua nelife yake. Izvekuti ndima nomunyukura makadai makuda kumuforsa kuita zvaasingadi. Bodo guys, iye she has chosen a marriage and she's going to go and stay nehusband yake. Uyo wekwabhora nemukadzi wake Bybit namai vake nemurume vacho vose matsotsi. Uncle Bruno ava vaakutaura. Dai murume waBybit aitaura chokwadi 3 weeks dzese idzi Bybit ari kuno, anga achiti mukadzi wake ari kupi. Vese hapana mutsvene, vanoda zvemahara zvekupiwa. Munhu kubasa ngaashande kukundwa nemukoma wangu vaya vegumbo 1 vekwabhora ivo marabishaya. Chiko chakadaro. Vanhu vakadai ndo vanogona kunyepa kuti ndine mimba. Next week yatobva zvatopera zvakadaro. Vanhu vakadai havadi kutembewa. Ndo mashoko Uncle Bruno aya vasotewa zvikuru mushure mekunge mai vatopuwa mbeu namajombo. Izvezvi vari kuDarwin vari kutotaura mabiyangu vachidzvara vakaenda. Vana veZimbabwe tichadzidza hakirosi dai tairega zvachose. So guys, ndo nyaya iripo. Vamunini ava vabvunzwa kuti ko imimi moda kurambidza musikana kuenda kuchikoro nemhaka yei? Vakati ivo ndo zvavabvumirana nemudiwa wavo. Zvimwe zvacho inzwai vachizvitaurira zviri pamwoyo pavo. Takawirirana bai kuti achashanda semukadzi wangu ndichimusapota paanenge achinoshuta ndinenge ndiripo. Everything zvinenge zvichiitika ndinenge ndiripo semukadzi nemurume. Nai baba, imi mukadzi panoshuta mukadzi munenge muripo ko tine mamwe mashuta tinenge tichida kuita semadzimai chete. Saka munoreva kuti munenge muchiberekera nemukadzi wenyu here pese kwaanenge achienda.
ya ndinenge ndiri padivi because munhu wemukadzi ndinenge ndiripo maiguru. Mangozvinzwira bamunini vari kuti havasi kuzosiya mudzimai wavo kwaari kuenda kumashutsi vanenge varipo vati ivo. Chiri kunyanyisa kurwadza ndechekuti bamunini ava vane vamwe madzimai kumusha uku. Madzimai akasiyiwa kumusha kwacho weshe. Baba vakutevera Bhaibhiti nekuti ndiko kwaane bhiti rine mari. Kwairosari kuti Bhaibhiti akaronepa. Anyway, haisi ronehead, sorry zvenyu. Saka ava vamwe vanenge vari kumusha vakadzi ava 5 ava 4 vanenge vakamirira kuti bhaye apote achidzoka nemurume. Varume vari kuti blaza vaka vanofanira kusiya mwana. Wadii wangosiya mwana aita new life. Mirai miswai kuchengera mwana. Hazvina order izvi. What is the meaning of achashanda semukadzi wangu? Kwagoni kungoshanda saBhaibhiti here? Muchato waparara. Vanenge vatooneswa naprofeti kana kuti namadzibaba murabha ume. Ndosaka vatoona kuti bhita vatevere mudzimai wavo. Vari mairasi varwadziwa zvikuru naAdho arwadzi vaadopted son akati nai vedu tatati zvimwe tasumudzirana asi pamwe pacho unotoona kuti tichida kuzvitarisisa chaizvo. Anga akusumuka ndiani? Ndimairasi? Ndiclyde Rice here? Ndiadopted son here? Kana kuti ndiBhaibhiti wacho? Yes, Bhaibhiti angatosumuka asi kunyanyorwadziwa nefuture yeumwe munhu zvimwe zvacho unotirega zviende vakontinue zvavo vachiita masikiti avo. Thank you guys so much for watching and please do leave your comments panyaya yaBhaibhiti uyu. Zvakaoma.